kunyangwe nepanyika ino. Amen. Vanasekuru vedu vakafa vakaparara zvikarova zvakadaro, asi Jesu akafa ukamuka. Amen. Akutonga ari kumusoro kudenga. Amen. Tinoda kumurumbidza nekuti iye wakapiwa zita riri pamusoro pamazita ose, zita rinonzi Jesu. Haleluya. Hakuna zita sera Jesu ananokubeka, hakuna rimwe rakadaro zita
Thank
Praise and worship team. The wonderful inspiration. Hallelujah. Hallelujah. Ngonratiza wamazinoga naripo. Hallelujah. Ikonye mwero naru right naru left kuti waita zvakanaka. Moto ndaikona kukupa because pa exam yataka kunyora invigilator aya kumberi. Moto kuti zamara kunyora hatika kukopa. Nasi kunyora maths nasi. Airobva kuchikoro mavara kuzara ifunasi. My invigilator achauya achikupai question paper. Wakanyora wakabvisa here type. Hallelujah. I want you to greet somebody in a vivacious way. What is the vivacious? Chirungu chakaya ningariva. Yes. Ndi kwazisire munhu ari padhuze nenzira yepastrand. Nenzira yepastrand. Muzva zvatinoita panapa. Ndinyatsondikwazisira munhu ari padhuze zvatinoita kuno kustrand. Handina kuziva kuti nhasi mangwanani anoda achiparidza ugodonzibhei. Ndamakwasira maita ndiye uko imwe chechi yedu iri kuseru. Ndiri kuda kuti tikwazise munhu ari padhuze nenzira yepastrand unomufarira woprofita kwaari kuti wakachena. And I love you so much. You mean a lot to me. Love you guys. Let's see. Church. Rikakatola posha. Yeketebraka na basaha. Ndoku ti church gao. Ayo waunza wapendo ndoku ti church gao. Tinakundinzwaile panapa. Tinakuti tifanire samasimba wose. Musati magadzirira ini. Urikuona here zvirikuita Mwari wakutanga ukakuzomera. Tatozobva panapa nhasi kuma3 tichitoita zvekuti hope handinokona kubhenda apa kuzwi kufoira. Tandarohwa nehope. Tikati achisiya shamwari dzine chechi. Makumutswa makusena ndakutswa katuka. Mukai munhu waMwari ndodai vanhu ndichauri. Mukai munhu waMwari ndodai Jesu anonoshumira chechi yake. But mukuona here zvoda kuita Mwari pano pastrand. Udzari padhuze newo kuti tiri kupatina neumambo. Udzari padhuze kuti we are building the kingdom. Udze kuti enda hatisi kudzokera kumasure. Hatina neconfidence panapa pari kutenda kuti varomeka pane kwatiri kuenda. Ari pakuzvitenda. Aya mahighlights ekungoti muri kuonawo nemadheski acho takangozwa hey, muchatiregerera pacarpet please forgive us tasakataura kuti tinoitaisa
But nekuda kwema-exam manje vanoisa vacho kambani yacho inoisa during the day. Saka tinotoisa this week. Saka big Sunday uya wakarova steleto atungudza ngambosiwa. Ndinari kudinzwa here panapa? Ndinari kudinzwa here vana vaAfrica vari kunditeerera? Zvinoda kucelebrate a victory big Sunday isati yasvika. Tinoda kucelebrate kubata kwaMwari big Sunday isati yauya. Vamwe panozotanga kuimbwa mahimbi sunetinoti pedu takatora kudhara. Saka tinoda kuti mbofarira changamire muponesi. Mwari asina pekutanga asina magumo. Anoti akataura shoko hapana chinopokana nazvo. Mwari wekuti akadeclare nyika inogwadama. Samasimba ose. Kune vamwe vanomuti Jaira. Kune vamwe vanomuti Shama. Kune vamwe vanomuti Elion. Kune vamwe vanomuti Shaddai. Kune vamwe vanomuti Jehovah Perasi. Kune vamwe vanomuti Jehovah Nisi. Vamwe vanomuti Jehovah Shama. Ngatifarire Jesu mupenyu. Celebration akaka ndeke kumbobvisa rasti ndikona mwari wakutonongwa something. Toda kuti tinatso kumufarira manje udzari padhuze kuti we want to celebrate my God. Yes. Mudze kuti kanganwa zvese zvaitika usati wauya pano. In this place you are loved. Mudze kuti in this place you are loved. Hallelujah. Nakuti tiite mhere tifarire Jesu vana baba nana amai ndinanondinzwa here. Mhere kuna Jesu. This is your house. This is your sanctuary, Father.
kuti shuti yandatengerwa inoita zvekuti nhasi ndotoramba kaiteka here. Unomboziva taiti chikura kana ukanzi tinokwira bhazi mangwana toenda kuHarare. Mazuva ese panomboimbwa jazeni, tainonoka kuchikoro jazeni yaizoti ichiimbwa jazeni zekae taiwauro tatononoka kuchikoro, but musi unonzi kune bhazi mangwana toenda kuHarare na1 unenge wapepuka kashanelika wakatarisa ukuka kuti akomana Sunday dai yaitika kana mangwana chaiwo. Unzi ari padhuze kuti uya wakauraya mwana wamai uchirepresenta mwari wako. Inari kuditswa here pano. Hallelujah. Tione ane mabhaibhero ane bhaibhero rake muchechi. Lovely. Lovely. Ande kubhuku raJob chapter. Thank you. Thank you so much. Akaitiomberere maoko. Yes. Job chapter number 8 and verse 7. Job 8 verse 7. Kunyange kutanga kwako kwaiva kuduku. Yes. Asi kuguma kwako kwaiva kukuru kwako. Stop. Vanhu vachiri kuvhura bhaibheri havasati vazvibata zvatiri kutaura panapa. Vachiri kushamisika kuti akomana chii chiri kuda kuti tangai futi. Job 8 verse 7. Kunyange kutanga kwako kwaiva kuduku. Asi kuguma kwako kwaiva kukuru kwako. Ini cheche kustrand taitika achiverenga bhaibheri tiri kustrand. Vanhu vaifara vachinzwa zvekutaura Mwari neshoko rake. Imwe sevhisi yandauya yakazoshanya Samuel tichiverenga bhaibheri vanhu vakati zii. Verengai futi. Murespondiwa. Kunyange kutanga kwako kwaiva kuduku. Asi kuguma kwako kwaiva kukuru kwako. Glory to Jesus. Rechirungu roti, though your beginning was small, yet your latter end shall greatly increase. Rimwe rinoti, your end shall be greater. Vakurumbidza kugara havo pasi, asi ngatingovhurai Ecclesiastes chapter number 11. Ecclesiastes chapter number 11. Right, verse 3. Arinyora manotsi tonyora mascripture iyaya because shondo rese paunongo chingodai unongo chingwadeclare. 11 verse 3. God bless you. Yes. Muparidzi 11 verse 3. Kana makore azara nemvura, anoidururira panyika. Uye kana muti ukawira pasi kurutivi rwezasi, kana rwokumusoro, ipo panowira muti ndipo pauchavata. Zikai nayo. Zikai pa 4:5. Unogara achicherekedza mhepo. Unocherechedza mhepo. Haangakushi. Uye unotarira makore. Haangacheki. Sezvausingazivi mufambire wemhepo. Inzwa wakugamwa panharo. Wakugamwa naMwari panharo. Sezvausingazivi mafambiro anei. Kana makuriro wemafupa mudumbu romukadzi une mimba.
saizvozvo hauzivi basa raMwari unoita zvose. Mapedza. Rekatende kumba Bible raparidza roga. Rechirungu runoti, if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth. If the tree falls towards the south or towards the north, in the place where the tree falleth, there shall it be. He that observes the wind shall not sow, and he that regards the clouds shall not reap. 5. As you know not what is the way of the Spirit, nor how bones grow in the womb of her that is with child, even so you know not the works of God who makes all. Church, you say it, amen. Amen. 3 and 4 dzaunoudza kuti haungazivi nzira dzaMwari. Regai tivaombere maoko. Now to profit him, my end shall be greater. Hallelujah. Now we shumire on a subject, my end shall be greater. Hallelujah. Amen. Regarding ndikutendei vanhu vaMwari nekubatirana pamwe chete nechiono chiri pano nezvinoda kuitwa naMwari. Hallelujah. Regai nditore mukana iwo just to honor vatungamiriri vedu vatikapiwa naMwari pano. Tinavo sekuru hama naamai. Imboti munhu waMwari tinokudai. Akumana manje ukaremerwa nemashoko erudo ndinoita problem. Asa is problem yako. Unomboziva here kuti tichikura taiti tikarohwa wainzi usachema. Chavaimuraya paipaya kuexpressa zvaunonzwa. Ukarohwa sounonzi munhu wemurume anoshinga acheme. Saka wairohwa naticha unenge wakadaiwa woenda kwamashamwari dzakoti handinongochema here. Vanatamuka vachema. Nandambochema here. Taibosta nezvinhu zvisingabvaidzi. Because taiuraiwa emotion. Ndosaka muchiona kuti mudzimai wedu wechivanhu ukamutengera frows anogona kutokanganisika. Okay, wangowe hako nefrows but vandikutenga chocolate. Affection nekuexpressa manzwiro atinoita anoti tishupei pachibhoyi. But zvinhu zvakanaka stere kuti ukanzwa kuti munhu I love you, I appreciate you. Wendire kuti I love you kuritaura. Kana izvo zvino atikana kuti riri strange. Hello? But ndo ratoda kuti tijaire pano. Kuti I love you so much. Rinorema pakuti harina deception. Ukati I love you chinyembera so unohwakana ari mudzimai anoita hauzvinyatorevesa. Chinjafesi handurevesa. Rinokuti rinonzwika. Hello? Saka we want to love and appreciate our leaders. Mboti tinokudai vatungamiriri vedu. Sekuru na gogo hama mboti tinokudai, we appreciate you. Regati mufarira Jesu nekuda kwavo. Hallelujah. Muremere kuna Jesu nekuda kwavo munhu waMwari tinokudai naamai. May God bless you. Hallelujah. May God richly bless you. Tunakuti tifarire zvakare baba vedu secretary baba naMai Katuruza. Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka. Ona tai yakarohwa pana. Ine kadiamond kari kupenya munhu waMwari tinokudai. May God bless you. Mere mere kuna Jesu. Hallelujah.
ndinamutifarire sekuru Shatala and amai vari kuenda kuItaly. What Italy? Urikuona here kuti matungamiri vari pano vane international anointing. Munhu waMwari tinokudai, we love you so much. Tingoti mele kuna Jesu. Hallelujah. Reverend Bishop Mavundika and Amai, we love you. May God of heaven richly bless you. Hallelujah. Baba na Amai administrator wevhairi woko ku admin uko. Tinokudai, may God of heaven richly bless you. Hallelujah. Youth leader varipo pano. Muripo youth. Youth iripo panapa. Musi wa 16 kunenge makaipa. Ayo, andinano ndinzwa ile pano. Ayo, youth iripo pano paslan. Youth weka mere nikunzwe. Abana chekwa vari patra nisikuwaona. Varipo sama. Yes, na amai. Varipi amai. May yes, sumukai vanu vakuenda makarwa tsukuyo. Yes. Hallelujah. Vatungamiriri vedu vose tinokudai, may God of heaven richly bless you. Amen. My department leaders, vakutitungamirira mapoka akasiyana-siyana, we love you so much. May God of heaven richly bless you. We appreciate every effort in kuiswa kushanda mumambo wa Mwari. Hallelujah. Teach appreciate zvakare ma pastors, ma student pastors edu ati now. Yemboti tinokudai vanhu vaMwari. Yes. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka muzita Jesu. Vana gogo vari pano tinokudai zvakare. This is your place, this is your house. Yemunamato Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Vana dedi mosimukai zvakare, varume veumhare, men of substance, men of power. Wese anonzi murume ari pano. Yes. Tichagoita main conference yedu pano. Vana baba tinokudai, Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Thank you so much. Amen. Father's Day, you don't want Mother's Day. Huh? 21 June. Vana mai gatuye ione do something. Tokuta say, tingo appreciate vana baba mchechi, vana baba ndakukampendera emazvona. Ndakukampendera vana mai simukai vana mai vari pano. Makomborero opo. Vana maitire kudai muri pano, Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Wonderful. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Mongorangarira musi wa 21 Sunday inoteera yacho. Tinongopeka to something to must. Hands was good. Okay, it's fine. Hallelujah. Sunday school Muribi. Yes. Mothers, you forgive me now. Your pastor is prophetic. You don't communicate with him. You communicate to. Your pastor is very prophetic. He can pick things and he can announce the day. It's not my fault. Sunday school, we love you so much. May God of heaven bless you. Sound crew in again seruko. Tinokudai varume nekushanda basa vamuri kuita. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Amen. Ndichangopa zviziviso ndichitsinidzira kuti next week zvataurwa nababa Katuruza, we have our big Sunday. Rega ndikuencourage mwana wamai, kana usati wambogeza sipo ikapera in one day, tanga neSaturday, Sunday isati yauya. Andinarondenzwa. Vana mai tinoda kuti simudza maoko, nzara dzinenge dzichitangira, dzichitaura kubata kwaMwari.
Aiwa wana mai vachawazi kuti amen muripere pana. Masaluni ngambo zara apa. Hatisi kuti every day turikoti ipapa. We've yakanaka yamina yozondorinas next week. Ngoti uraya mwana wamai. Vanababa vari pano mababa shop. Munongoona mufundisi wenyu ndakabva ndatotangira kutoenda. Kati big Sunday anonoka. Ndinaro kundinzwa here pano. Hey. Sunday, come looking your best and come on time. Wambona here kuti tega takangodayo. Kuzoti kana masangano ese auya ukanonoka manje ulimbochitinzwa ukapa. Mota zikapfura dustbin dzinongoti newo ikoko. But we are at the time, we are unyengetere, we are the offering yako. Amen. Mwari wokuti akuna kuya nema 10 rand. Ma big Sunday ndo kana kutosoa big. Wozari kwaduzo kuti do big. Don't do small now. Yes, saka big Sunday, come do big. Mwari wokudenga wachititira zvakanaka. Hallelujah. Ndicha encourage zvakare towards our pledges atakaita aya tine balance yasara ye 5.5. Vanhu vamari chakumbirisa zvakare this week. Let us round up this Sunday. Let us round up 5,000 tingoi clear. Amen. Tingoi clear kuti patinenge takuya tapolisha manje this week. Zvese zvinenge zvapo, every resource will be in place. Amen. Ndainzwa vamwe vaito offer, vana baba mungofa vachitoda kuisa malights apa. Atinoona mTV aya kumachechi amwe aya achitocha apa achita zvimwe zvinoshamisira naika. Yes. So feel free again to come and partner and honor the pledge, and God of heaven will bless you. Amen. Chandichakumbirisa vanhu vamari, I think towards weekend. Is it Friday night and Saturday? Tichakumbirisa vanokwanisa. Hatisi kuzwa Saturday vani vachinora. Boss chalamvisa futi madesk eshe boss they are writing, I think throughout this week. Hapana mwana nzida bana. We are not sure, but we would want manpower yakawanda. Ndofika church yese tikacheuka mukatarisa window ruri kukona uko. Muchangoona kuti hazvifadzi mazora. Yes, saka mablinders esaya arikuita kunge asiri kuratidza zvakanaka. Mukatarisa madziro munotoona kuti madziro acho pamwe akasviba. But we are praying kuti patinouya paweekend apa in numbers, we come and we clean, thorough cleaning. Clean mawindow, achinyatsoonekera, tichipolish. I think my toilets also there will be anenge achitogadzirwa at that time. So kunana baba tichakumbira manpower zvakare, vanhu vanozouya vachibatirana nesu pamwe chete, malada, youth. Yes, come. Mwari wekudenga achititira zvakanaka. Amen. Yes. So I will encourage you to be part. I will encourage you to be part of what God is doing. Nezita ra Jesu. Amen. Uye ukanzwa kuti I want to sow, because ani munoona kuti pesa apa pamberapo kana pakugadzirwa nepupiti atikatobata tinenge takutoda dzimwe dzemhando yepamusoro. Saka feel free, we still need those monies. Kuma toilets uko toda kuti tiise mamira mamwe anenge akakura, we still need those monies. Mukati muno we want to paint so that this place becomes immaculate. Ndinarondedzwa. Yes, Mwari wekudenga achititira zvakanaka. Also tinenge tichida carpet and then kutaurira imwe yayo ichinnamirwa papa yayo we sold it, bought. But nechida imwe inenge tichisvika kuvatungamiriri kumacheya avo ndaivataura ndikati ndiri kuti leadership akomana nezodzo rese igare pamacheya haiwa ndoda kuti mamwe mhando so. Unozvionawo sei? Mwari wekudenga ati because anointing flows from leadership. Rengi yakatoiswa yako munhu une mishofura neanointing yacho. Saka toda kuti nzvimbo dzavo dzavanogara auta inenge iri pamberi apo kune kwaya kunge kwakashongedzwa. Amen. Mwari wekudenga achititira zvakanaka. So weekend we really require manpower. Anaya nemabhurumu, anaya nechi,
ready to work, and we set this place on fire. Mwari wekudenga achititira zvakanaka. Also, hatisati offering but chazotora offering but tinenge chitoparidza ipapapa iwewe ramba uchikodeclare offering yako kuti new season ndo yatikatopinda. Mwari zviratidzei. Amen. Munamato wangu ndokuti usambirwa what God is doing. Amen. Chiri kunyanya kundibata stereke ndikatanga kunamata ndechekuti usaovertakwa nemunhu anozouya. Hello? Usaovertakwa nemunhu anozouya. Ngaakuwa neurikumberi. Zvinorwadza kuzongona munhu atanga kuya panapa ari visitor ozomona amberi wasara ndiani matestimony ndiani chi. Don't be left behind. That is my prayer. Kuti kana Mwari watanga kuita basa rake raanga kuita panapa, you are not left behind. Ndinari kundinzwaere. Ndinari kuudza padhuze kuti don't be left behind. My visitors ari pano, we welcome you. Mwari wekudenga ngakuitirei zvakanaka. We love you so much. Feel free to be part of this family. We are a family of love. We are a family of joy. Amen. Amen. My end shall be greater. Yes. In 45 minutes, Marvani watitira zvakanaka tichishumira shoko ravo. My end shall be greater. My end shall be greater. Now, mchaona kuti mu life pane chinoitika urongwa. Pane urongwa wa Mwari concerning munhu. Pane urongwa wa Satan concerning munhu. Kune urongwa wa vanhu concerning munhu. Chaona kana mwana achikura pane tarisiro inobva kuma parents. Ndidaire amen ndikunzwe. Ndidaire amen ndikunzwe. Ndidaire amen ndikunzwe. Uchaona kuti vabereki vane expectation yavanayo towards mwana kana achikura. That is what we call human expectation, or expectation inobva kuguardian kana mubereki. Hello? Mwana akaenda kuchikoro uchaona kuti iye neshamwari dzake vanotanga kutarisirana kuti kana vari mubhora vanoziva kuti mnhengi ndiye anogona kukava bhora. That is what we call human expectation. Ndinanondinzwa here panapa. Ndidaire amen ndikunzwe. Ndidaire amen ndikunzwe. Uchaona zvakare mwana akaenda to a high school, ikoko vanhu vanotanga kuexpecta nekuti vari kubhadhara fees, vari kubhadhara zvakasiyana siyana, vari kumutengera mauniforms, vari kumutengera masocks, vari kumutengera lunch books yaanoenda nayo. Vanhu vanoexpecta kuti tabhadhara mari kuchikoro ngapabude something. Ndinari kundinzwa here panapa. Vanhu vanotanga kucreata inonzi human expectation. Kana mwana akabudirira zvakanaka kuchikoro, muchaona kuti vanotanga kuclassifyiwa A level according mabudiro avaita. Mumwe anobuda nema A at 10, mumwe anobuda nema A at 9, mumwe anobuda nema D, mumwe anobuda nema U. But agonesa stereke expectation yevanhu ine nzvimbo yainomugadza inomuendesa kuti aite masciences. Vanhu vakutoziva kuti mwana wedu anenge ari doctor. Ndidaire amen ndikunzwe. Kana akaperforma zviri pakati nepakati vanoti mwana wedu uchaita macommercials. Kana akaitawo zvimwewo zviripo ipapo vanoti mwana wedu unogona kuita maarts kana kuita lawyer. Ndidaire amen ndikunzwe. Achibva ipapo achienda kugraduation uchaona kuti akuenda kuuniversity vanotanga kuexpecta kuti achipedza anowana basa. Zvese zviri kuitika pahuman level of expectancy. Ndidaire amen kana uchindinzwa. Asiwo zvakare mwana iyeyo kuti vanhu vari kutarisira, Mwari anewo zvaanotarisira kumunhu waaisa panyika. Ndiudze ari padhuze newo kuti Mwari pane zvaanototarisira kubvawo kwandiri. God has got, Mwari ane purpose yake nechinangwa chaainacho zvakare pamusoro pemunhu. Mwari haazi
ega anechinangwa kana urongwa. Uchaona iwewe kuti even Satani ane zvaanodawo kuita kumunhu, une zvaanotarisira kumunhu. Ndida ere amen kana uchindinzwa? Ndida ere amen kana uchindinzwa? Unozase kana chindida ere amen ndichinzwa mweya wangu kuti uri kure. Saka ndechedza kukudzosa padhuze. Hello? Kuti tifambirane pamwe chete. Hallelujah. Hallelujah. Yes, thank you Lord. Saka uchaona kuti Satani akanwa panyika. Bible inotsanangura nhoroondo yake roti, woe unto you, O earth, because the devil, the adversary, kana kuti murwisi, akanwa panyika. Uchaona kuti Satani akanwa panyika, haana kuya neagenda yokurwisana nemhuka, haana kuya neagenda yokurwisana neshiri, haana kuya neagenda yokurwisana nemiti. Anouya ane agenda number 1 yokurwisa munhu ane image yaMwari, because anoziva kuti munhu une zvaanotarisirwa nedenga, kuti denga rinoda kuti after rapedza kumuropafadza munhu anenge asvika pakati. Ndinari kundinzwa here? Mwari urongwa hwavo vachisika Adamu, uchaona Mwari vachiti hazvina kumukwanira kuti agare ega. Yes Lord. Asi akadaro uchaona kuti anoiswa mugarden. Mwari vomudza kuti replenish, dominate, subdue. Vomutaurira zvokuita mugarden. Ndinari kundinzwa here? Vomutaurira zvokuita mugarden. Uchaona kuti uyu hwakanga huri urongwa hwaMwari neblessing yavo paari. But ipapo unoona Satani kana mudzivisi anouya neimwe plan yekuti munhu ashupike, anouya neimwe plan yekuti munhu awire munhamo, anouya neimwe plan yekuti munhu asekwe. Saka uchaona nevashandiro anoita Mwari mubhaibheri kuti Mwari chavanokoshesa mapedzero emunhu. Ndida iri amen kana uchindinzwa? Bhaibheri rinotizvo hanzi better is the end of a thing than its beginning. Matangiro echinhu haana basa according to the Bible, asi maperero acho ndiwo ane basa. Hello? Zvoreva kuti Mwari ava so much concerned kubatwa nekuti watanga sei muupenyu hwako. God is so much concerned with how you finish the race. Ndosaka uchiona kuti ukaenda kucompetition yemarathon kana competition yecross country, uchaona kune vanhu vanotanga kumhanya vaine speed vachienda. Asi uchaona Maria Mtola Mozambican Express kana Maputo Express anenge ari number 15. Chaari kuziva apa ndechekuti rwendo rwakareba, zvino ndinogeja speed yangu ndichitotanga. Asi uchaona kuti after an hour yekumhanya Maria Mtola akanga ari number 15, unouya ari number 1. Verudzi rwake vanobva vasimuka vatanga kupembera vachiziva kuti why she is going to make it. Matangiro aaita haana basa, but kupedza kwaaita ndiko kwakakosha. Ndinari kundinzwa here panapa? Ndinari kundinzwa here panapa? Ndida iri amen mwana weAfrica? Saka uchaona kuti God is not so much concerned with where you have been or what you have done. Vamwe tiri pano, Mwari vakatibvisa mukubhema mbanje, tiri pano, Mwari vakatitora kutibvisa mubhava, vamwe tange tiri zvitere. But matangiro atakaita haana basa. What's that about those of the devil is a liar. Ndosaka titi haikona kushandisirwa razuro nhasi, nekuti razuro rapfuura rapera. Nhasi mukana wekuita zvimwe zvitsva. Yes, shamwari ndaimboputa fodya, but kwete iye zvino ndakasangana naye muponesi wangu. Yes, shamwari ndaimbomadawo, but not now. Ukandiona izve zvaikona kuti hecho chidhakwa, ukandiona ita hevo vanotenda. Ndotaridza here pano, ndiraira amen mwana weAfrica. Matangiro andakaita haasiyo mapedzero angu. Problem yangu haisi kuti ndakatangira mubhawa, ndosaka ndakunetsa. Aiwa, problem yangu ndeyekuti ndisaperera mubhawa. Problem yangu ndeyekuti ndisatangira muchechi ndoperera mubhawa. But ndeyekuti chero ndikatangira mubhawa hazvina basa. Jehovha unondinatsa, unondigezesa. Patadza kugezwa nechiki, patadza kugezwa nevhimu, pane ropa rinosuka. Vana baba nanamai
Saka uchaona kuti urongwa hwaSatani ndewekuti munhu ngaatangire mune zvakanaka opedzisira mune zvakaipa. Uchaona kuti urongwa hwaSatani ndewekuti munhu ngaatange akaroorwa ngaapedzisire adivhoswa. Munhu ngaatange ari murelationship asi ngaapedzisire apa separation. Munhu ngaatange aine basa ozopiwa rimwe zita rekunzi rovha mazuva ekupedzisira. Munhu ngaatange akaisa zviroto ozopedzisira ava disappointment. Ndosaka Bible rakati the enemy came to steal. Mubvunzo wangu wandinobvunza ndewekuti anobei chatisiri kuona. Ndekuti kana munhu achiuya kuzoba otopiwa zita rekuti imbavha ari kuuya kuzondibira, zvinotoneva kuti inini pandiri panapa ndine zvandakatakura. Zvoreva kuti zvinogona kusaoneka nemaziso, but I am carrying a treasure yekuti Satani wasiya vamwe vanhu vese ukanangana newe. Zviri kutoreva kuti if the enemy comes to steal, zvinotoreva kuti chiripo chekutoba pauri. Zvonditaurira kuti nobody is useless in this house. Ndinanodedzwa here? Ndinanodedzwa here? Tinogona tisina kuperforma zvakafanana kuchikoro, izvozvo hazvindiite munhu asina basa. Pane pandinotomira pane basa. Ndinanodedzwa here panapa? Saka uchaona kuti urongwa hwaSatani ndewekuti munhu ngaatange mune zvakanaka azopedzisira mune zvakaipa. Musi wasikwa Adamu nemudzimai wake, uchaona iwewe kuti Satani unozouya later kuti vapedzisire muchivi. Anongovasiya vachifara vachiita maniro aJochina, but iye unozouya nedzidziso yake inovaendesa muchivi. But not with our God. Ndosaka waona Bible pataverenga ratanga kutaura nyaya yekuti pekutangira chero pakaita padiki, that is not the matter. Bata munhu ari padhuze kuti haizi iyo nyaya pavatangira. Iyo tiri panapa tese hatina kuuya kuchechi nekuda kwekrusedi. Chakakosha ndechekuti takazouya kuchechi. Vamwe vakaita zveuparidzirwa vakauya. Matangiro ataita kunzi haana basa, mapedzisiro ndo atapiwa promise. Yo, ndinari kundinzwa here? Zvoreva kuti dambudziko rangu nderekuti ndikaita zvishoma now handina problem, asi ndikazoita zvishoma pakupedzisira ndinoita problem. Ndinari kundinzwa here panapa? The way that I begin ndikatanga ndisina handina problem. Ndosaka uchinzwa kuti vanhu varoorana vanoti chero tikarara pasi hatina basa because matangiro. Tinozotanga kutenda zvese tava tese baby. Vanotanga kuengarejana kuti TV chauya tiri tese. Ngatisarega kuroorana nekuti hauna motikari. Unowa mudzimai chiti haina basa kani. Ngatifambe, Mwari uchatiropafadza. Tinoita ari consent kuti matangiro haana basa. Patinonamata Mwari uchatipa chimiro. Handina anonenzwa pastor. Glory to Jesus. Rozari padhuze nekuti pane kwandiri kuenda shamwari ndiri murodi. Munze kuti ndiri kubikwa naMwari. Varume matangiro edu tinogona tisina mazita, tinogona tisina mbiri inozivikanwa nevanhu pano. Ndinari kundinzwa here? Tinogona tisiri kuitwa magorokoto nevana vevanhu. Hazvina ndaa, chandapromiswa ndinekuti mapedzisiro yangu ine zvikuru. I may do small now, but my God will do big later. Ndinanodedzwa here pano? Ndinanodedzwa here pano? Zvonditaurira kuti matangiro ako haiziyo nhau yatinayo panapa. Varipo vanamai vari kunamata pano vakawanda, varume vachiri kumaboro vari kuita haiziyo problem. Matangiro haaziyo problem. Pedzisiro yacho ndoyatiri kuti iyi ndoina Mwari. Tiri kuramba kuti Satani werudzi runo